Ndihasha uri kuchinzwa. Tarisa fesi yangu. Tautiwirirane chinhu 1. Wodaro wakashama ndikuitira tsvina mukano kana togara pagas stove. Sarudza zvauri kuda. Mukoma musadaro, mukoma muri mwana wamai wangu, mukoma musadaro, munokwadza. Una kana kuonda kwandakaita mutara. You are my another brother from another mother. Wadiji another brother ji uri kundituka kai unoziva ndiri muC10 here ndiri muC10 kai uri kuti uri mwana wamai wangu zita rako ndiani? Ndonzi Wiza mutara, inga munoziya wani. Wiza ji you Wiza ji neunhu wakoyo kana uri Wiza muroi chete. Manje chimira unzwe ini ndiri muC10 asi nda kupedzera. Simuka ugara pagas stove. Gara pagas stove izvezvi. Amai wigani. Mukoma pundo ndatsva. Ya, chirapo. Mukoma pundo ndatsva. Chirapo. Ndakudza kuti ndiri muC10. Mukoma pundo ndatsva. Ya, chisimuka wende. Rova pasi. Ganda nhano. Ichipita. Naiwe Pundo. Ukuswera uchinetsana nevafana veZim Dance komombe wasiya dzina niko kumunda uko. Mukoma pundo. Mavishi muri muC10 wani muchifudza mombe. Maninyudza mukoma pundo. Ndakudza wani kuti ndiri muC10. Ndofudza mombe 10. Ndiri muC10. C10. Kusereko zinobasa English man yo. C plus 10 ndiani. Auziye medzi mfana yo. Chiva panapa. Rova basi. Ndikuitire unganga mukoma pundo. Mire mone zvenyu ndaunodza gugu wangu.